Right, mukona areas rangu. Areas rangu rina maketo yu saka penga babongo. Nungwe timuro tamba, nungwe ro nyenga, nungwe. Maizia, vane skiri, ende vane focus. Vano dana na foot. Uyu, anonzi Loki. Luka ane skiri rake, ane dance group rake, runs expandable screw. Dear leader watch, ende ane focus. Right, we are not the Titi. Titi atombonagiru kanaga one ne dance group ra Loki. Titi ianza dia Loki. Titi ali mafani. Ndukuti kana pete nshama dzako mo bvisa mapepe nye ma freeze tamba zvato tsorodo tshera. Isha, somo ndipo chapa siyana mukadare. Ove tshero kumanhunga do. Guys, let's go to the field. Mr. Fungo, there's no pay right now. Ayo, watch out button up a second half. Yeah, and Blake are excited to go and on the Sharon. Mwachona is Shamar, best friend of Sharon. Mwana so far, Sharon, they are cook pizza because I have a godana and a rasta hunger. Rasta hunger remove. Tune and on the John man, on a Roman go. Then I was asked, Ishamari Aluki. One time I was from group one. Ah, I was my Dimbari. My Dimbari was a woman. Hey, sister! Sister! I'm telling you, I'm going to go to the Brugo and get last to put your feet. Hey, Matbari! You're not Matbari! Ah, yeah, that's right. I want to give one to the I want to do someone you need to be gentle, Matbari. What is this? What is this? Right, murugona team rakachikora apo. Iroro team ndi John Man na Tsui. Aiwa. Ari denwe team iroro. Mukona rasa uno dzi Tsui vane blackout. I podcast ra John. Do ideologist. John. Taifa ni rakuva tose. John mu artist. Anorova R&B, danzo. Ndiye munakabva kurambana nan na Sharon. Move on cuz maybe I'm not your type. I'm gonna easy. You follow what I'm saying, girl. Chico, chico, anyore. Uchi mi rama baby masungu yegura amkamvano wangu. Zai tu kagona na West Life is. Dewa fano terra kwa masungu arina. One yo. Dewa tu draga na mabozanga. Na fano yewe arukufa ku side side kuya kuya. Tete ta marika na kawan. Manu kuri drama ex ako masungu mvano. Asi ite mvano. Unu yapa den mvano. Uri serious. Ndio kunyora zine msoro. Kote zwa anyora. Mapeta. Sia nazo. Na base. Zigo zwa kunyora zwa. Zi. Sa effort yangu ndio rukanda. Effort ya kuti chiwa nana baza zvefunzwa kuti vanhu vaise effort. Chiko chawanyora bavhuki baba. Yetsa we mani yo. Kuri mwangu here. Pakuti chiko ndoita mumwe kuba kuti nyora mapeto ari kundinyorere wa. Chiko iwe. He? Moti mbori murwa honda. Pakuti chiko ndo kubatsira kwa zvamanje ari kuziva mani. Nyararo. No, it's okay. I'm actually used to never know and do that. But friend Yahweh is very rude. So by the way, I'm Luke. And I'm Sharon. Wow, nice name. Thanks. Nice to meet you. Same replies. You too. Saka Sharon akandirambira kumujama akarikufamba nako. Kumujama akabvuti kwa rutore. Kumfana ke maclucks kawa. Yakamfana akazere kumfana ke areas. Chikwe. Aiwa, Sharon odana nemujama uyu mani.
kona pamwe pacho mfano wangu mfano ngofuma dzifiti mfano chimoko chakatubaya chikudhara chiko iwo sena zvinoita zvimwe zvitoro ano kumachuni manyuwa bese izvi zvakaenda zvakaenda kudhara zvinana fresh ukona mfano eh topedza naye ndore chimoko mfano topedza naye ndopedza.